ameno mweya wakafunga muchibhoyo kuda akafunga kuti comrade vanitorera chi ndo zvaakazotaura asi zvakatirwadza kwapisa uya avaita sei vana vaya vasikana vaya vatora mablankets vapinda mumba isisu tatova mumba inini manje ndakabuda mumba ndobva ndaenda kuseri chibage changa chakasvika somewhere like this ndobva ndapinda ndobva ndabuda mumba ndobva ndaenda mumunda umu ndakaenda kunozvibatsira wiwi uko kuseri kweura kwemahoza yati atichataura ndobva ndaona movement pasi pedura apa muswere wese tataswera tichinzwa kuti varungu vari kwakati saka inini ndakafunga kuti varungu vaya vatouya vatotikomberedza nokuti ndandaona movement yekepi so izvo iye akarara pasi pei paya kwapisa akarara paya apindurudza kepi the other side kumashure uku ndo kwaapfeka indobva ndadai ndobva ndadongorera so ndisvikanzi comrade G ndikati kuri kuti ipapo zvikanzi hapana zvangu ndanchirova mogo dzangu kubvira manje tikati mogo unoita zvemogo zvikanzi ndoza ndokuita so ndakangomusiya akadaro ndabva ndafamba ndikuda kunopinda mumba mune makomredzi mapinda makomredzi tiri kuhwanda mvura ndakangonoti stepi kudai pastube padoframe apa pangu apa wakanda grenade uya kwapisa kuda kuuraya makomredzi atopanduka kuda kuuraya makomredzi mumba tikadai takafira motesi. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe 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 manya takabadesa tichingira Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya takabadesa tichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Pfumani. Saka grenade rakati inini ndakangodai oso kungoita step kungokwira gumbo rangu pastube kudayo apa doframe grenade radhuka papa ndakangorara kudai bva ndapinza pfuti yangu pasi peguyo paiva neguyo ranga ririko pendangopfekera pfuti yangu pasi peguyo ndozvandakaita macomrades akubuda mumba muya masection ningirikini komanda acho vanga vari panze vasati vapinda mumba zvikanzi stop firing because pane comrade akabva atanga kuridza pfuti achifunga kuti varungu vaya vasvika zvikanzi stop firing ndobva arega inini ndakazosara ndoti macomrades ese anditsika handiti ndara achitiza akachibuda mumba upo sorry mwana akabuda mumba ese achinditsika ndarara padoo ndarara padoo ndapinza pfuti yangu pasi peguyo apo vese ndobva ndazobvomora pfuti yangu bva ndabuda kunodai makomanda akubvunza chiina ichi atinzwe hakuna kana firing iri kubva out kureva kuti hakuna muvengi zvaitika panapa chiina ichi vanhu vakutanga kubvunza chii takubvunzwa indatokangamwa kuti ndaonani kwapisa chii chaitika
potozomhanya kudai kuone kurudyi watofa. Umwe wacho wadambuka ndova ndakadungamidza nhaka navo vana kurudyi nevasikana vaiva vananzi takurai mablankets. Musikana wacho ainzi Greta. Kubhoira kwandikutaura nezvako. Famba makomberedzi avo vakudini kufamba uku. Kurudyi wafa. Apa ndakaswera naye ndakarwadziwa nakomredi yeye. Takaswera tese kubhesi chichi masikati zvakanaka. Ndo pakasara kurudyi noumwe wake. Ndo pandakati inini ndaona uyu mujibha uyu kwapisa ari pasi pedura. Kwapisa ubenzi hwakaita kuti akaramba ariko adhutsa grenade riya akaramba arimo hana yakurova. Ndo pakaenda vanakomanda vaiva vamasection vana dhoni vobva vaenda unodai wanike munhu ari kurwa neani zvikanzi kukomredi ko muri kuitei zvikanzi ndiri kuhanda hondo ndanzwa pfuti zvikanzi iwe uri kuhanda hondo ko makomredzi ari kufamba yausi kumaona wahanda hondo kubva nguvai ko kepi yako iyi wapfeka so sei. Ndobva apinda painterrogation yataiti interrogation yesecurity. Vakati naye zvikanzi ndazodai abva ataura ndini takanda grenade kuongo chikandire grenade andaona gi kaikusa kuongo chikandire grenade zvikanzi ndaona comrade kurudyi vatuma musikana wangu chichi akati kwaedza tabva paya pamba paya taenda ndokunosangana mabest friends ana akwaedza manje. Makomanda futi anga aripo vamwe vanga vane rengi dzinodarika vaya vata section komanda wedu. Akati ndo zvakaitika. Kwapisa wakarohwa akabva afa ipapo. Akabva afa ikoko kumusha kwake ikoko kubva tamuviga kupoweka. Yakandirwadza pakuti makomredzi 2 aya akaurawa nomunhu wavanga vaita overtrust, kumupa pfuti, kumupa grenade, titi mujibha kwai ndiye akavauraya iye. Then ndingati apa ndikutaura zvemabattles. Ndingati ndataura yekumaeka, ndataura yekwamando, ndataura yekwajiri, yekuchiri mudombo. Ndo mabattles andakapinda iwayo. Andakapinda aipisa ndiyo kwamando. Yakasara vamwe vangu apa. Kusara tava 8 out of 20. So takazinge tiri mwedu mbohera nomubocha umu tichipinda hedu hondo dziri nani. Ndo pakazodedzerwa ceasefire. Before ceasefire vakanzi Tongo vakati vanzwa kuti tasara 8 vakati ngavachidzoka vana ivavo ngavadzoke. Apa tanga tatonzi mission kuenda kuYugoslavia vanzi ngavauye vambonozorodza pfungwa. Saka takabva taenda kuRio kuMozambique kubva kumusha tasvika kuya takaenda nakometondera yenyika Zimond. Tasvika kuya ndipo tononzwa news dzakometongo manheru news dzakutoverekwa muredhiyo tichitonzwa. Kuchema ungati kuchema ikoko karwadziwa. Taifunga kuti ndiye anga atipa pfuti kuti tiende, ndiye anga atidedza bheki kuti tizorore. Saka takarwadziwa zvisingaite. So takagara hedu ceasefire iya tiriko kuMozambique. Kometongo akati takutodzokera kudza pasi. Isu ndisu taiziva manje bhowera. Kometongo kometi Zimond vakati gi pamberi. Ujuno kuti unofamba wakarara. Kana nchiti kufamba wakarara ndoreva kuti uchikotsira uchifamba. Takazinge zvino takutora vanhu kubva kuMozambique kuuya kudza pasi. Tapedza pasi kuya kwendo madzakudza kwaya aitinetsaka ndo kwaaibva pakembe yedza pasi iyoyo. Taenda kuya kudza pasi. Tagara makomredzi echikomana munongovaziva vaipinda umu vachipinda umu ceasefire kai pfuti dzavo vanadzo. Ndokubva vanoridzirwa ikoko kwakazokuvara umwe komredi wakauyiwa naye handandiri MOka. Uchiona hati iyi ichiita kuti ziburi iri ichiita kuti tapa. Ndikati naye
zvatati hondo yapera zvazvipi futi ashudwa vabva vashudwa mheno kwavanga vaenda makomrades echikuma naye ndokubva vanoshudwa apa tiri paassembly point padzapasi takaungana makomrades vaiziva zvavaita mune zvikomo ka futi dzakazarawo but varungu vataiona vaiuya vachibva kuno kuharare vaiva vasingazivi kuti isisu tine pfuti isisu tine imwe reinforcement itori painotogara yes kuti kana zvangoipa ivo they were only thinking kuti tiri mudzapasi takangogara yetu kwese kwakatenderedzwa nepfuti plus kwakune makomrades akawanda anga ari kunze so comrade uya ndini ndaimunesa kwakazouya helicopter kubva aenda auya kuharare kuno kuharare tobva padzapasi sikanzi makomrades echisikana ngaachienda kunonzi kumanyene ndobva taenda kumanyene kuyi taenda patatotorehwa pfuti ende takaita incident yekuti inini mufrandumu takanga ndina umwe ainzi Granger aisenza kuZBC makomrades akatanga kusenza kuZBC Granger iyeyo ndiye wanga ari shefu wedu ndiye watata futi naye padzapasi paya so takabva tasarendeswa futi kudzapasi ndokubva tazotakurwa kuenda kumanyene ndobva tanogara kumanyene tagara kumanyene inini vabereki vangu vakazouya kumanyene vachindiona ikoko vandiona ikoko mai yangu vakati takuona uri mupenyu kuchikoro endai kuchikoro Smith uno yakakubhomba ipano mukafa isitatombokuona kudai endai kuchikoro saka vakadzokera kumusha pachivi kubva kumanyene Engleton uko kuchifu ndobva ndarongawo neshamwari yangu kubva tauya muno muHarare ndatsvaga nzvimbo zvangu kuspaces uko kuspaces kwaiva nespaces yaiva kumagaba ndaenda kuspaces bva ndaita sectorial uko ndiri kuita sectorial uko ndiri kudzidzawo chikoro ndapedzawo O level yangu ndanyora ndapasa 1982 84 vandaenda kucollege kuya vandanotraina 4 years dzangu dziri kucollege paMorgan paMorgan Syntech vandatraina ivavo vandaqualify in fact before that sorry ndakudzorera kumashure ndisati ndatraina ndakaenda muarmy ndandiri kuarmy kueducation ndokwandandiri ndaenda kuspaces ndiri kuarmy ndobva ndazoiswa kuair force ndobva ndagara kuair force 10 years ndiri kuair force ndichiita sectorial pachikoro ndobva ndakabva ndaqualifya as a teacher ndatraina ndobva ndatanga kuticha ndaita deputy head kumanyame primary ndazobva zvangu pamanyame primary vandauya hangu pa2 brigade ndiri deputy head vandamboenda ndazova pa2 brigade ndakabva ndaenda kuartillery kana titi artillery handiti makuiziva artillery kunogara zvombo zvikuru kudombosha vako hakutaurwi nezvakoko hako hatitauri ndo pandakazenge ndiri kuartillery mukangonzwa kuti kuartillery ndo pfuti hombe dzakati chengetedza tese muno ndo pandakandaviri ikoko tichibva kuartillery ndakazodi ndo pandakazonotanga kuticha kusivi kupofu vandatanga hangu bva ndatsvaga basa ku 1997 vandabva kuartillery ndati ndakuda yainzi chi early retirement ndati early retirement kuartillery kuya bva ndabva bva ndanotsvaga nzvimbo kuministry of education sepofu ndakusivi manje bva ndawana saka ndakanga ndichiti changu mukwadzana ndakazoritaya mai manje kukwadzana nozaire kuti
vanozoti ticha azoti ticha zetu handi pabattle yepamhando muri kuti hamuzoti makasurviva sei? I don't know chandongosa ndito kuti ndege dzakaramba dzichikanda mukuende paini patapata apa mugomba umu ndomakapararira vanhu vana letwine vana viola vanhu vazhinji vese vazhinji because unomhanya uchida unosvika wototi kuda ndohwanda izvo ivo vanga vachitoziva vaita sort of like vari kuti tina uchibhomba uko knowing very well kuti vachapfuura nepai handizi kuti kwaicherwa mamai ikuku madhiriwo handizi kuti zvinonzi zvi but kunoratidza kuti kwakamboitwa zvimwe zvinhu zvaichera ikoko ndiko kwacho ikoko kwakafira makomrades akawanda ndopavakasara vakawanda vasikana vaya imagine 12 one day tikasara tiri 8 rudo akazoita sei paakaendeswa rudo uya waita wafunza nyaya yerudo rudo wabva kwamutare tasununguka tiri padza pasi tobva tanzwa macomrades maybe vakaita investigate I don't know since akanga akeptirwa that area iyoyo vakanzwa kunzi ari mukempi ari kugara mukempi nemasoja asimiti macomrades akantombonzi vanani kwaisu inotanga imwe hondo vakabva vaenda kukembi kwacho ikoko ndofunga hapana kuri hapo pfuti asi vakanoita ndofunga tongoti mutual understanding rudo akareleaswa vabva vatora rudo ndobva atorwa nana comrade Shiri parents vabva vamutora obva auya kuair force unoona coincidence zvinoita mwari comrade Shiri ndobva vauya naye kuprimary nekuti baba iwo fete sorry ndakuvatengesa vasipo iwo fete mafriends avo vanga vari ukoko kumaofficers uko saka ini ndaingosikamwa mudzimai washefu ndobva comrade parents Shiri vati maikutesera tikumbira avo ndobva vandidedza kuofisi kwavo bva ndaenda vakati iwo uri comrade I heard kuti wakaopareta nanarudo tikati zvikanzisaka rudo hapana umwe munhu watinombomupa rudo tinomupa iwe as a qualified teacher uona kuti ubatsira umwe wako sei we want to promote taite office but we can't because hagoni kunyora zita rake ini ndaiticha grade 5 6 7 kwandaigumira ndakadzoswa kuenda ku KG ku grade 1 ne 2 ndobva ndaenda ikoko kunotanga masyllables babe bibo narudo coincidence yakadaro mabva mese kuondoko madi mese matambura mese nasi tate sefuti takarova idimwe hondo idiyo takazoirova rudo akapedzisira kutogona kunyora akutogona kutonyora zita rake kana kunyora tsamba kana kunyorawo kana chirungu chaicho because inini ndakamuticha ndandine grade 2 akatangira mugrade 2 ndakangomupiwa kuti angova mumaoko mavo bva tatotanga naye bva azoendawo mugrade 3 ivomo achingoenda kusvika ari kuair force ndakangozorwadziwa mwoyo kuti ndakangonzwa kuti avigwa ipapa isi tiri kugara muno iye wovigwa pano apa pawareni pai ini ndakagara munomba ndakarwadziwa zvisingaiti ndakarwadziwa zvisingaiti rudo atorwa nemacomrades kudaro chest yake yese iyi ndiri kutaurira yanga yakaparara pesa because vaita zvokumuzvuva hanzi anga akasungiriwa achinzi uyai muone vanhu vachiungana uyai muone gandanga rechikadzi rudo kazofa hake ari kuair force nasidoko akazoshayikira akavigwa ake paprovincial apa so makomrades echikadzi akafira toti mugoronga rekwamhando ndo paari kutaura kwatiri kuitawo kana kuti pane zvakazoitwa
What do you mean zvakazoitwa? Like kuti vakazobviswa. handinotoziva kuti pane mamwe marebheri anoitwa I did my part. I'm happy I did my part. Shamwari yangu ye waita ubvunza Molini. Andakanditaridza kumba kwawo. Ende coincidence hey ameno zvinoita Mwari nemidzimu yacho iyoyi. Akanditi anditi akanditaridza kumba kwawo. Achiti chikoro chinonzi Mutukwa icho ndo chipamba pedu. Molini zvaisabvumidzwa kuti uzikamwe kuti uri kumba kwenyu. Ndakazoudzwa nababa vake zvaakaita. Molini akanyora tsamba kuna baba, kuna vaMutukwa, kuti baba ndiri kunoku. Uri kunzwa? Ndiri kurohwa hondo, ndiri kunoku, ndiri chichi. Ndiri kuda kuti munditengere zvakati. Paiva nebhutsu dzainzi masupapro nemajini. Ndo zvaanga akanyora kuti ndo zvaaida. So baba vanenge vakamutenga. Vakanditaridza tsamba yacho. That's the only thing chandakazopedzisira kuona concerning Molini. Tsamba for years. Baba wakanga wakaichengeta kumusha kwamutari kwavoko. Molini anyora tsamba akavigirwa zvinhu zvake akatengerwa. Belief yedu yaiva yekuti sei taisada kuzikamwa kuti uyu nditapfuma nei uyu mwana wokwatapfuma nei. Taitira vabereki kuti vabereki vakazenge vakuona kuti ndigi uyu mwana wangu aripo apa pagurupu iri. Vanogara vainewe at heart handiti vachigara vainewe at heart hondo muri kupinda mapetrols akawanda. Vakangonzwa hondo votofunga kuti maybe mwana wangu tapfuma nei votochema. Saka zvakazvisingabvumidzwa. Saka ndiri kungofungira kuti maybe ndo zvakazongoitika. Akazofira ipapo. Apa tiri mugomo muya mainditaridza. Iye paakati izvoni chikoro icho chinonzi Mutukwa. Ndikati saka imi mune chikoro. Ndikati kana isusu tinacho Chisenga kwiri kune Chisenga school tichitaura ka. Ndikati wati kwaChisenga kwaChivi. Ndikati ndikati kuti zeno kwatakaura sikanzi gi ndokwakaroorwa sisi vangu sisi Rozi vakaroorwa ikoko. Sisi mai Kongiri hanzi mai Kongiri vakaroorwa kunonzi kwaKwanisai. Uyu Kwanisai wakutaura atoriwo muzukuru wokwaChisenga. Ndikati muzukuru wangu Kwanisai. Saka takanga tangooneka kuwirirana. So semunhu akanga andiudza inini ndakazoti 1983 ndaroorwa ndakanga ndakuenda kunobvisirwa ndandinato zvarangu naamwene wangu ndaenda kunobvisirwa atinoti mabhachi aya kwaChivi. Takwira bhazi nababa wavo namai vavo tiri mubhazi. Uya murume wasisi vake vaya muzukuru wangu uya aingobuda bhazi rikamira achibuda achitenga doro. So ava vekwangu ava vakati koshamwari nditengerewo vakutambidzana mari nepawindo. Avatengera akuya akuvatambidza ningirikini bhiya ravo. Bhazi razosvika kwaChivi kuya tasvika. Inini kwaChivi kuya handiti ndine maperenzi ababa vari kunorooraka. Saka ndakaona vanabhudhi vangu vakatimirira ipapo paChivi. Vahedmaster vaya naumwe bhudhi vangu vari kukwekwe varipo paya vaonana naKwanisai uya murume wasisi vaMolini. Ubva ati kokwanisai kuri kuenda kupi sekuru chichi vakumhorosana. Ndikati Kwanisai. Ndikati konde Kwanisai akaroora sisi vaMolini. Ndikati kuvana bhuti zvavari kumufarira. Ndadzika nini manje ndine twana twangu nematwins ndine matwins mafirstborn angu. Ndapa umweni wangu mwana ndati naye ndingambokuona iwe naKwanisaiwe. Tabuda panze bhazi ratosvika ndamutora ndaenda naye pasaidi. Ndikati naye
kwanisai zvikanzi iwo vana bhudhi wangu vaya vakutoti taya kutozotambira sisa ndimbuya wakwa wo chichi tasivana paya ndaenda pasaidi tikati nhai unonzi kwamutukwa zvikanzi mutukwa mamuwana kupi nhai mbuya ndikati ndaya neshamwari yangu yainzi Molini mutukwa abva ndidhonza futi ruoko takuti ndafedza ufa tokuendawo takutotaura ndopandakabva ndamuudza ndikati Molini akasara pahondo yokwamhando chii aindiudza kuti ana asisi vake vanonzi Rozi chichi yanga asisiri yemuzukuru wangu uya akabva ndiye akazondosa meseji kumaperenzi aMolini uya asvika kumaperenzi aMolini ndandakava pakusati kwauya kamafoni enyaya ndakanyora tsamba Mutukwa school primary ndini ndakunyora tsamba ndaadresa Mr. Mutukwa yasvika kuna baba wake uyu muzukuru wangu audza sister yaMolini Rozi vatorana vauya kumba kwangu ndaigara kuHatfield vauya kumba kwangu kuHatfield vanditsvaga vandiwana vandavaudza in fact zvanga zvakuitika apa inini ndati sorry ndine vana vangu matwins kani wanted to name another twin after Molini kuti nditomedzere umwe mutwini kuti Molini but handina kuzozviita saka ndaigara ndichimurota kuti gisha inga ndakakutaridza kumba kwedu izvozvo chete ndozvaingotaura nini kuti gisha inga ndakakutaridza kumba kwedu udi kutaurira baba wangu kwandiri saka unoziva zvimwe zvinhu munenge uchingoigona uchingotoihopi but zvakaramba zvichiitika ndofunga zvakaitika kaviri katatu coincidence dziya dzichibva sazopinda manje dzokuti ndasangana nabamukuru vake vaya vaakandiudza apa iye hama yangu saka information yakabva yagadhariwa bva Molini kubva ndavaudza vakabva vaenda kwamhando kunotora Molini vana Molini vanenge varigwa nepovhuka povhu inenge ichiziva kuti ndicomrade ndinge vataisapa saka ndokwandakavadirecta vakamutora Molini vakanomuviga though ndandisisipo zvangu asi vakandiudza kuti vakamutora vakamutora saka vamwe hapana chipiko iwe hapana imomo mugomba imomo nana Felix anga ari member yegeneral staff macomrades mazhinji akasara ipapa pakasara vanhu ndongoziva 12 girls idzodzo what happened to comrade Mapuranga vamakakurosa nawo odza Mapuranga takazongopinda kaimo mumassembly points handina kana kuzombomona takangonoparadzana kuGP kuye kwandataura kuti kwakanga kwakazara vanhu ndo musi wandangopedzerawo kumuona hatina kuzoonana hameno kuti wakazodini I think ineni vamwe vanhu vandakaopareta navo Muzimunya Bocha Bowera though hatina kuzosvika kuchata kwatai mission yedu yatakanga tanzi tisvike ndakazoona vana Kila handizivi zita rake rekumba kozoya Uzuzu ndorokumba anga ari medical MO futi iyeye anga ari pa2 brigade apo ndo pandakapedzera kuvaona ndo vanhu vandakarwa hondo navo ndakapedzera kuona vaviri ivavo then vasikana vamwe umwe wacho andakazosangana naye Vatema ainzi Vatema aibva kwaMutokoko anga ari papolisi naticha vanga vari papolisi vese vari 2 muchibva kwachivi makanda muri 5 pamakabva makanda muri 5 girls where the other 4 uyu Naki uyu is now late anga kusenza pachivi district meno ku local government asa akashaika then the other one ndandinaye muarmy ainzi Fumiso handichazivi kuti wakaendepi kuti mupenyu kana kuti then uyu mwana wasisi wangu akashaika then kozoya Kashami Kamtoto ndakangonzwa kuti kari kusifi ari ndi nurse she's a qualified nurse anditi maona kuti vakadzi havana security
Molin nemi makagara matanga kutaura chikumusha. Ava mai vaya vakanza kumureti mapuranga iwewe ukanoudza vamwana vanoudza vamwe mukadzi mwana wakadzi hazvina basa kuti kuhondo kana kuti kuchama na secret ende vana mai zvavakaita vakabva uya varitoba uya nemari yavo mwanangu kuda kundipa mari manje asingabvumize kubata mari kamondo tokuitira chiko mwanangu tokuitira chiko mwanangu ndoda kumubundirwa isa asingadi kubatwa nepovhu ndodaiwo ndobva ivo vari kuda kundihaga vakatambudzika mari vaida kundipa mari tozobatsirika ugonotenga chero chawatenga muchiri kwazere maziva vana adi kunyepa teta ungono kuchembera kwako nguva yafamba another instant siya imwe petrol yakarwadza futi makumbi emission yainzi makumbi emission secondary school zvazvongochuzwa iwe ini ndakafara because pai headmaster wacho ainzi Mr. Chitiyo anga achibva kwedu kwachi Mr. Chitiyo aitova bhuti vangu aiwirirana bhuti vangu headmaster vaiva ndataura vachisenga so ndikati uku ndiri kutoenda ndichifara apa tikuenda kunovhara chikoro chevana tabva taenda paya taenda pamakumbe paya takanosvika ndo takasvika manheru kubva kumabhesi tichibva tasvika pachikoro manheru patodoka hatina kuziva kuti varungu vaitozivawo kuti isusu tiri kuda kuvhara chikoro varungu vakazouya ndobva vatitenderedza ini ndakafara kuti ndasvika paya tiri kuita morari vanhu vari kuimba vari kufara ndikati this is the chance handitati tisingabvumidzwe zvokuzivana nevanhu kana kudii but inini I wanted kuti maparents angu azive kuti ndiri mupenyu through ticha Chitiyo ticha Chitiyo ava vanobva kwedu asi vaiticha kupi kumakumbe mission yataida kuvharisa ndakati ndoita sei ndoita zano ripi ndovaona sei vandadedza mwana wechikoro handi unenge une pfuti une bhandiriya une mabhegi vana vanochikaka ndobva ndakangodedza musikana ndikati uya pano vawe ndikati nayo headmaster venyu ndeyani ndakubvunza mwana abva ataura ndikati savari kupi zvikanzi vanenge vari kumba kwavo ndikati ungaendawo kanondidedzera handi hamubvumidze ukabatwa unorohwa zvokurohwa zviye kusecurity kunorohwa ndakabva ndatuma mwana wayo ndikati kana wauya unozouchinditsvaga panapa ndipandenge ndakamira mwana waya wauya navo akabva vauya vatouya vachitobvunda akati ndadedzwa nakomurindi waingofunga kuti ukangodedzwa uri muindividual pacha uriwe pane yawapara yeti anga asina mhosva vabva vauya vachitiwo vaya vandangoti hai mwana wayo aenda ndarikudhuza nekumatoilets uku ezifi ndiri kuenda kutoilet ndikati ndiri mwana wako achisenga ndikati ndiri mwana wako achisenga ndine Gladys ndine chedza sisi tebe ndikati ndini ndikati handiti mandiona batai pfuti yenyu ndikati ndiwo izvi yandakabata mamurume mugore akashaya zvokuita zvikati ndikati ndongoda chete kuti mugonoudza vabereki vangu kuti marini ndiri mupenyu ndiri kuno in another way ndandatozvitengesawo futi ka zvandambotaura zviye zvokuti vabereki havafaniri kuziva kuti uri kupi iwe unonge uchitofungawo kuti semunhu akaendawo kuma76 uku vabereki vangu vakazivawo kuti ndichiri mupenyu zviri zvakanaka saka vachitiwo vaya vakazoenda vakazotonoudza bhuti vangu headmaster vakatotaura kuti tatiri kushabhani kunonzi kuzvisha vanoko tatiri kushabhani kupei navo havariko nokuti I wanted to know kuti vapenyu here because my headmaster mazhinji akafa muhondo aiurawa because vangu vachi vaitengesa ndobva atondiudza so chikoro takabva tavhara tiri chiri pamorari ipapo pakaridzwa pfuti uku vana tato lucky enough vana tanga tatoti vana pindai mumadhomo mende munorongedza umwe nomwe ngaarongedze trunk rake
vanhu vakapinda mumaklasi vachinorongedza isu bva tasara nevabereki dzakarira pfuti dzakarira handizivi hangu macasualties akaitika ipapo but obviously varungu vakafa isu takabuda ndo imwe bhetroyo pamwe nevabereki vakafawo tingadai takaudzwa tingadai takaudzwa plus vabereki ava vanga vari very tactful ka handiti taivatraina kuti kana yangorira prone position take achigwisha ka achienda achigwisha achienda saka varungu ndo pavanga vakapusira ka zvimwe zvinhu vanga vasina njere vava vasingazive kuti ivo voti munonyungudika isisu taitozva kuti unotofamba uchigwisha kusvika wasvika pane kafu ivo izvozvo vava vasingazvinyatsozvibata saka despite comrade Mapranga vamakasara navo vakamaka navo dzimakabata pfuti ndeupi mwe comrade wamunoti uyu akandibatsirawo zvakare akandibatsira kundibatsira what do you mean ndibatsira mumabattles oro mumabattles mumabattles musina zvokubatsirana hatiti yaingoti kana dzarira motodzorera fire kana madzorera fire gp tetagara takataurirana zvataita taiti tikapinda mubhesi soka first thing muchingopinda mubhuku kunonamata iyo nefodya iyoyo waitetekera mudzimu yako iwewe kana ndiri nendaendeswa inini totaendeswa iwewe ineni iwe uchatanga kutaura zvokwatapfuma mudzimu yako zvana mukanya vako ini chataurawo zvangu zvopachisenga topedza totoenda kwana mbuya nehanda topedza then kune vamwe kana vokusecurity vachaitereni unofanira kuziva kuti kana hondo yauya panapa ndichapabuda ndakananga kupi iyi gathering point uyezve panapa ndichamhanya sei tereni mofanira kucheka kuti pakamira sei pamuri kubhesa bhesi renyu haungoitiwo zvesepovhu yaungoti kana wasvika wotosvika wotodini apa pasina izvozvo zvokurelaxa zvokuti unogona kukurura bhutsu pane incident yandakaona umwe achichema kuti makomberedzi ndipfekedzei bhutsu unopfekedzwa bhutsu sehondo yauya saka izvozvo some of those things ka taizviavoida izvozvo zvokuti haufaniri kubva wanyanya kurelaxa mobva kufodya kwenyu kuye iwe pachezvako unofanira kuziva kuti tereni yakamira sei kuti kana tobva panapa tinofamba sei kana hondo ikauya ndinomhanya ndakadini ndozvataidzidziswa pane pamataura pamaiti panga paine zvapungu zviviri pabetera painzi pabhuku rokwabetera taitoti ipapo taiti kana tikaita gp kana kuti mukapinda hondo ibhoera bhoera yanga ine mabasa bhoera katipinza mabasa kwaiva nemapereka kubhoera ende kwaiva nevaroyi kwaiva nevaroyi kubhoera wapfudza kuti chizviya tapfudza nyaya zvapungu izvi kuti yesi kwabetera taiti kana taitongozva kuti kana tiri to that side iroyero pokunozororera betera handitika kuti kumbonwa mvura pabetera chapungu ichi chaiti chikangouya chikati vangu vaiziva saini ina handi kunyepa ndaisikazivi difference yacho but ndikutevererawo zvoti atei makomberedzi echikomana kaiziva asi vaiti kana chikati zvesimba chikadzoka chikati vaitoti ngatibvi vaiziva vakomana vemakomberedzi saka taipafarira taiziva kuti unorelaxa chikangoya chikati chichiita zvacho kurova mai acho kudai oso taitoziva kuti kuchauya hondo but manje bhuku rachoka harina mbogara rakaita hondo vanhu vaimbodispesa chikangodaro motoziva kuti modispesa chero varungu vakauya hapanawo vanorwa naye I think mudzimu dzeimomo muarea dzadzisingadi ropa
kozi taitoshanda taitoziva kuti tikaenda kwabetere chapungu shanda nacho. Despite kuti manga muri ticha varudo makanga mafamba mese muhondo mapedza makumuticha Rudo anoti ndakabatwa sei achitsanangurira shamwari yake nemachengeterwo aitwa pamutare tongoti prison achitsanangurawo nhoroondo yake. Unfortunately pari zvino hapo akashaya. May Yesu rest in peace. Saka hatikwanise kunzwa the dead cannot speak. Rudo haakwanise kutiudza nhoroondo yake kubva ipapo paakabatwa kusvika mazosangana naye kuchikoro. Anotiwo chii mabatirwo aakaitwa? Ndakazongonzwa makomredzi echikomana ndiwaititaurira kuti ine akangondiudza kuti ndakaparara chest, akatondi uniform iyayi yekuefs from mapatana akati ndozvandakaita musi uya ipo paya patakabva mubheto ndakanokuvara kwamutare handinamborohwa nebara kana ndakanokuvara kwamutare vachindizvuva vaenda naye. She was a beautiful tat, musikana yanga akanaka Rudo. Saka hameno mumashefu uku anga akutorwa nemashefu kujeriko kutoti akagara kako kusvika tapinda musizifa yaye achingogara ikoko. Handizi kuti vaimubata somusungwa here, vaimubata somukadzi washefu here, izvozvo handizivi. And this is why makomrades vakazotsamwa vakabva vaenda a group of comrades vakaenda ikoko ndo vakanomutora. Handizivi hangu kuti zvakafamba sei kuti azodini indakazongosangana naye kuair force. Saka tingati sekutaura waita tingati beauty yake yakazomusevhawo kumukepture kwavakaita because futi yakaridzwa, mai vairidza futi ivavo akaridza futi kusvika helicopter yaita zviye zvokudzikira kudai. Unenge uchizviona sautauri handi tiri muhondo tibvuzwa kuti wakabuda sei ipapo. Futi yayi unongonzwa kuti apo pari kuridzwa futi apo akaridza futi kusvika vaita kukulowa. Ndofunga kuda vakanga vamoza futi hombe dzataifamba nadzo taiva nebhazukaka neLMG like a section ndo ndingati toverenga futi hombe dzateti nadzo LMG nebhazuka ndo dzaingo dzimwe dzese taingofamba nemasabhu edu. Saka iye aigona akaridza hondo, iye akataura akaridza pfuti akataura kuti ndakaridza pfuti kusvika vamubata. Saka besides kumuzvuzvudza kwavakaita kujeri vakamubatawo zvake seprisoner of war. Ende ameno iye haana hake kutaurawo kuti zvakafamba sei, but ndakangonzwa kuti tete tiripadza pasi makomrades vakatsamwa, so treatment aiwana ipapo yokuti maybe kuda vaingomutoro zviya zvekungomutora kuda kumushandisa ndo zvazvakuitika because vavagara naye for a long time ka. Saka zvakabhowa makomrades izvozvo bva vatoenda ipapapo takazongoona tiri kudza pasi zvikanzi Rudo atorwa, Rudo awanikwa atorwa, makomrades vanomutora vaenda naye kwaHarare. Ndanzwa muchitaura paya mukati ndakawatengesa baba iwovheti. Makasangana kuhondo, makasangana kumassembly point, makasangana kubasa. Ndatotaura nyaya yangu yemapere ekubhoyera uko. Kudza pasi ndiko ndakavasiyira padza pasi. Iwo ameno kwavairovera uko kwana mondoro here ameno. Takasangana kudza pasi ndikupanana maadresi patapanana maadresi patapanana maadresi tokubva iri tabva tauya kuno kuti tsvagadzvimbe yechikoro ndaenda kumagaba kuchikoro uko pautitsvaga vakaremember one day ndakangoti tichitobuda pabreak ndafanoona vakamira vakamira panze ndikavhunduka
Kubaudzwa nani kuti ndokwandiri. Svika ndakabvunza kwese ndakabvunza. Zvodokura ndakatakazongoita. Handiti ya. Aya. Mashoko enyu ekupedzisira Comrade Kim kuvabereki vakakubatsirai munguva yehondo yechimurenga, vana Mujibha, vana Chibwido, pamwe nemaComrades mamwe mapenyu ari kukuonai pazuva ranhasi. Hongu tiri kutaura tichiseka zvedu asi panguva iyo zvairwadza. Mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe iyoyo ndeekuchii? Kungoti zvinhu zvese zvandiri kunareta panapa zvimwe zvacho zvinobata. Fanika ndikangofunga iyoyo kwamhando inondibata, saka ndiri kuda kuti izvoni hondo hachisi chinhu chakanaka. Hondo ndinotaka kutenga petrol dzakudhora, inyaya yehondo. Hondo yakaipa, hondo haina kidzi. Though isu hameno mweya yatakanga taakupfeka handizivi, I cannot explain kuti why is it zvazvakuita kunga kunakidza kukuridza pfuti, zvazvakuita kunakidza iwo mapera tichikutaurai bhowerai neivo vacho vatiri kutaura varoyi ivava. Waigona kuti takapinda mubhesi soka sori hazvo zvawandibvunza pamatutorai ndakuda kuelaborata nyaya dzangu manje. Tapinda mubhesi takurara zvakanaka, inini ndarara pfuti kazhinji. Pfuti waingorara wakadaika wakabata pfuti yako, iwo mukamangwana Comrade avete uku pfuti iri apa. Umuka pfuti yako iri apo padho apo, iwo vete apa. MaComrades akati maakuda kufarisa, maakuda kuchifarisa manje varoyi kubhoiro. Mangwana ndizvozvo vakati kam sabhuku vaibuyaka ivo runza zvaita ndegeyo. Mama kutokurora mai mira unoziva maticha anotaurisa ndasori 1980 ka ndautaura chokwadi. Ini even vana vangu vandakazvara mafirst born angu vaiti vakanzwa ndege vaitiza. Vana vangu chaivo chaivo vaitiza inini kutiza ndege. Iniwo futi izvezvi zvaiita helicopter iyo kai zvakazongopera nokuenda kwenguva. Taiti tikakonzwa ndege mazuva okutanga unonzwa hameno so. Ndati varoyi vaida kutamba nepfungwa dzemaComrades mubhoera umu. Takambonetswa navo plus kwaiva namapere okuti silike pese pese muchimuka kudai muchimuka muchibva isu taimuka masensenika tichienda kunotsvaga bhesi. Handiti munogona kutosangana futi nawo chero murodhi muchitaifamba musango ka munotomaona achifamba murodhi, imwe muri musango umo muri mumabvokobvoko, iro rinofamba murodhi beri. Chishe kuti zvaifamba sei, zvaiita sei. Saka ikoko taiva nanasekuru ka vaitaura kuti vanhu ava vakuda kuenderera. Saka maComrades vaizoti nhasi manheru voenda vonoadhireswa, zvakabva zvazongopera. Izvozvo zvokuti Comrade unomuka pfuti showing us kuti we can do anything we want nemwe muroyi. Ini nchitambura iwo woda kutora pfuti yangu ndomuka ndiri pfuti yangu iri panapa. Comrade akararapo umuka asina pfuti. Zvakafamba sei, zvaita sei, uri kurwei. Saka vakabva vangopuhwa kunzi muri kufarisa. Vamwe vaitourawa kavaroyi, varoyi vaiurawa. Hatidzokerai, your last message to your friends. Last message yangu ndeyekungoti I'm happy. Ndataura zviri pamwoyo pangu. I'm happy kana zvichizosvikawo kuvazukuru vangu. Zvinosvika. Good. I like that. Then ndiri kuti hondo yakaipa haina kidzi. Hondo as I'm speaking kune maparents asina kuwana vana vavo vakawandisa. Iko kudoro ikwa uchanzwa uko handinako kutaura.
kudore kwakasara vanhu vakawandisa. Iwo matekenya uchanzwa hana kutaura nezvawo. Ndakarumwa namatekenya mumakumbo. Indi ndakarwara futi ndiri padoro ipacho ndo panengadai ndakasara. Ndakaita zino rangu rekutanga ndakanobvisirwa padoro ndakarwara nezino. Uku nematekenya uku hwakurwara futi nezino. Ndiri kuda kuti kana titaura zvehondo tofanirwa kuva nemaboundaries. Ziva paunogumira, usangorotomoka. Nokuti kune vanhu vakashaya vana vavo. Vanhu vakasara pachimoyo mwanangu, vanhu vakasara padoroi. Sokuti ukazvifunga soka zvinorwadza. Zvinorwadza unenge uchingoimagina that parent haana kuona kudzoka kumwana wake. Ini hangu ndiri nani ndakadzoka kuparent. And do you know kuti kune vamwe vanhu vane vana vavo vakaenda amene kuti handingataure mazita but kune imwe family yandinoziva yakaenda 1 2 3 4 Bwarazimba. Unomuziva ainzi Bwarazimba ukwamutare uya taimti shi kauya Bwarazimba uya mumba mavo vakabuda vari 4 nababa vake vechi5 asi vakadzoka vari 3. Baba vakafira mupota vachienda. Last born yavo yakadizvia. Last born yavo zvakaitika nezvekuti mabhunu varungu pavanga kugona renzo kuya kwenda nchitaura kuye akafira mubhodha ndiani. Baba havana kufa. This last born yakasevhiwa nomukoma anga ari mutaiti maprove anga ari kwaSmith. Ndiye akazviona kuti apa baba vafa ndizvo baba vafa here kana kuti abati ngatitore mwana uyu tidini agotipa information ndokusurvive kwakaita umwe wacho mwana last born yavo baba ivavo. Vanga vane vana mashi kwaiti mashi koti iye ainzi anga akunzi Bwarazimba koti umwe futi uyo anga ari kuAir Force. KuAir Force kwakutonhiri kwakuno umwe kuAir Force kwandandiriko ndandina mashi. Vana vese vakabuda vakaenda kuhondo woimagina kuti vangu vacho havana kudzoka. Kwakadzoka iye namashi noumwe uyu vakadzoka 3 vamwe vakasara. Saka ndiri kuti zvinorwadza. Nanhasi takasununguka asi kune vamwe vanhu vachiri kurwadziwa. Especially vane vana vavo vasina kudzoka. Vane vana vavo vasina kudzoka. Kana iyeni panapa ndinorwadziwa kana dzimwe nguva ndiri settled ndikazvifunga iyo iprogram yako iyoyi inondibata handirari ndisina kusangana nemacomrades pamwe ndotozoti uyu yegurupu rokuromania. All those thinking idzodzo dzinobata dzinokubata dzikukudzorera kunorwadza. Saka kana takutaura zvehondo ngatitaure tichingozivawo zvatinogumira. Tinozviziva kuti vana vedu ivava vana vedu vatakatozvara ingasingatosapoti iwewe kana ingachitoti hondo yechiizvo zviya zvokunzi iwe ende munoisungirira. Ndonoisungirira kupi? Ndoisungirira pai pandinoisungirira kutaura kwevanhu vasingazivi kuti hondo yakashatira pai. Kune vanhu vakaona hondo kana povhu. Ime povhu yakaona hondo. I remember mai vangu vachiti hondo yemuzipwa yaitaurwa naTongo gara achiti adresa tiri kuMozambique kuti ini kwangu kwaita hondo kwafiwa nomurungu achitaura chidaro. Mai vangu vakandiudza vakati ndanga ndaenda kurwizi kunowacha mablankets. Andakabvunda kuti maherikoputa achindiunganira achida kuona kuti munhu because varungu vaingofunga kuti kakana zvadaro yeti vaitobva kurwizi padhuze nokugomo kwakabhombewa. Yakaita hondo kubhomba gomo rakabhombewa vanhu vakafa macomrades akafa. Though ndandisipo but ndakazonzwa nevabereki macomrades akafa povhu yakafa yokumusha kwedu yomuraini medu imomo yakafa yakawanda. Saka kana titaura zvehondo I think zvinoenda nemaage kuzotaura zvisina kufanira nokuti povhu yakaona hondo
povhu yakaexperience hondo, povhu yakafa muhondo, because isusu taifamba nepovhu kaizo hondo kuti tiihwine isi because of vabereki. Povhu tiri tega taihwina sei kumusha ikoko, taibikirwa nani? Saka vabereki vangu vakarwa hondo havadi nonsense. Vana vechidika vangawazive pavanogumira, tinenge tichigonzwa kuti vanotaura. Kana izvezvizvo unenge uchingoona kuti uyu munhu uyu dzake chaidzo pfungwa idzika hadzisi kuvaka. Plus tiri kungochemawo nayo mashefu edu kuti vationewo. Tinombosika mwanani kuti takarwa hondo nana comrade Zimondi, tova tatinawo mubhedhu. Patiko inozvi tiri pano tiri kumboonekwa. Dai vasiri mai yangu vakatonditi enda kuchikoro, ndikadai ndichitambura mwanangu, ndikadai ndichitambura kwete zvekutamba. Kune makomredzi akutambura kunzo kutambura kwokuti ipo paya pamune muchiita mainterview misodzi yangu inobuda ndichivaona vachitambura, ini ndinobva ndazviti ndiri nani. Mai yangu vakandimanikidza kuenda kuchikoro, ndakaenda kuchikoro. Nhasi ndiri pano, ndakapinda muami, ndakasevenzawo, ndakaretaya, ndiri pano. Asi ndiri kungoti ngavabatsire makomredzi ari kutambudzika. Makomredzi ari kutambudzika. Ndofunga kwaunofamba kwese vanokuudza tumari twavanopuwa. Tumari twa tiri kumukira kuti tiri kuenda kunotora mari. Ini ndatova gogoka pana ndikutozviona mwanangu. Ndinokwana here nevana nevazukuru. Vana vanoita mamasters vagere, tinawo mamasters pano. But kuna mabasa. Hakuna mabasa. Dai vagonowo vabatsirawo makomredzi, togosiyawo mhuri dzedu dziri pari nani. Nokuti ma300 atiri kupuwa aya haashandi. Samwe tachembera taakuzvibaya majekiseni eshuga. That jekiseni peni iyoyo inodhura. Kuti unoitenga wobvisa futi paka 300 pacho unozosara nemari. Unosara nemari hapana. Saka ndingoti dai vatarisawo makomredzi kutambura kwavari kuita. Plus kune mamwe makomredzi tiri kuhondo vaitaiti ma20 vaigara kunana Pesentini. I don't know kuti vari kupi. Makomredzi vaigara kuPesentini. Ndakazombokuenda nababa uko kwani kwaRusape. Patakamboenda tichitsvagira mwana wedu nzvimbo kuboarding. NdokwaRusape pavainzi vari kugara papa. Imo hospital so yavainzi ndokwavakaiswa. I don't know kuti vari right here makomredzi ese akakuvara muhondo iwayo. Vada kuchengetwa. They deserve kuchengetwa. Aya, tinotenda. Zvakanga zvisiri nyore, zvakange zvakaoma, asi zvinofanira kutaurwa. Sekutaura kwandaita kuti vamwe vakashanda nakomrade vabva mukutaura. Vakashanda navo, vakaenda navo kuchikoro. Havana kuziva kuti vari kudzidza negamba rine nhoroondo yamabva mukuona. Vamwe vakashanda naye, havana kuziva kuti mudzimai watiri kushanda naye ndo paakafamba napo. Vamwe nanhasi vanoenda naye kukereke vachinamata naye, havatozive kuti amai vandakagara navo vakapfeka uniform yekereke ndiyo nhoroondo yavo. Nekudaro pazuva ranhasi maiona. Zvichida muchinge mavaona kubva nhasi, muchachinja mabatiro nemaonero amunenge muchivaita. On behalf of our camera person Elizabeth Nyaguyo and producer of this program Franco Sere, my name is Robert Tafumane. Keep watching the program The Forgotten Veterans and also tell others about this program. For now it's bye-bye.
taigara mumakomo mumakomo panguva yehondo aiva taimhanya takavatesa tichichingira zimbabwe taigara mumakomo mumakomo panguva yehondo aiva taimhanya takavatesa tichichingira zimbabwe vakomana vasikana magorira mumakomo aiva taimhanya takavatesa For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.